tisatasuke ipapo imimi munotodhakwa zvokudaro handii aiwa Fidel alright Fidel I'm trying to wait listen akati amunhu wakaenda naye muhombe asi mudiki alright. Hello good people, murisei kwese kwamuri. Zita rangu semazuva ese Uncle Sei, the only Zimbabwean uncle achigotwa mupamana mama. Guys nasi ndiri kunakibwa, ndiri kuzipirwa nekuti inini ndaita mukana wekusangana nevanhu veMTV yani. Ndasangana nevanhu veMTV nekugara navo. So nasi chimbogara pasi toda kuti timbotaura pamusoro pe one of our own, one of the best. Ndofunga kana ari munhu wandakagara naye panapa ane imwe song yakatomboimba kumashure uko aditi haana kutanga zvemusic nasi, akatomboimba imwe song yakakonzeresa munyika yese, yakanzwika zvinhu zvakaitika nditi. But first and foremost, kana wanga usati wasubscribe on this YouTube channel, that is if you are watching us from YouTube, please subscribe, turn on your notification bell so that every time we upload a video you'll be notified. Also don't forget to follow us on our Facebook page, Rakanzi Saint TV. So nasi ndakagara na none other than Fidel, the country boy. Fidel country boy. Regatiite chishanu chacha. Murise nani ngoma murise vakomana muritori vanhu vanotobatika. Tiripo ngoma, tiripo hope chete ndo dzativhiringa ba. Ndau muri kuvhiringwa nehope sei? Tati nika end recording yatanga na 1 AM ikapera na 6 tikabuda tikaenda kugomo na 6 tikadzoka panapa I think na 9 mukabva masvika. Saka pachiri pakashata. Pachiri pakatoshata. But chekutanga ndoda kutendai nekutipa mukana wekuti tinge tinogara pasi nekukurukura. Thank you very much. Otherwise ari sema words. Bomgoma. Ndototi ndofuti mimi one kutipa mukana wo nekumbosangana nevatiriri. Aiwa zvinoda kutendwa. Yeah. So isusu hatina kuyazobvunzwa ndiani zvakazomira sevanhu vanotoziva. Ende kana pandakatanga kunatsoona kuti inonzi breakthrough pamakataura Tangai Bhawa, mukuru wangu Tangai Bhawa, makachema kumukuru akarivhura Bhawa zveshe. Zvakaitika zvinoitika. So regai todzokere, that was 5 years ago pakaitika zviya pamakareleasa song I still remember panga pari pacolor vibes, that was kunash TV, ndokune video rachona. Aiwa ndakaita zvinhu zvazvindega. Alright. First pandatoisa papage pangu ndega, and then ndo madays macolor vibes ekutoti kuona pane time yekuti waiti wewe ukasaenda neroad ish vanhu vaisaona zvauri kuita. Saka pane time yekuti ukasaenda kunash TV ukasapostwa nechakati celebs ukasadini patime iyo waita usiri kutoita zvikuita se zvazvakakosha, especially mulockdown mami. Zvasiyana nezvizvi unozviposta pako kugeza pako kodini pako kana utorira pako. Aiwa mwari akazvipa simba, mwari akazongogadzika simba pamunhu wega ega. Because wakawanda vanga vane kuchema nekuti anditwo chakati ne Saint TV. Koini sense kadaiwo kosei kana ukavengwa na Saint Celeb. Mukana wako kuti akuposte papa ngwa very low. Ndara chimbomirai because tine nyaya dzakawanda dzakadaro. Sabotage dzekuti platform ningi na platform yaningi vari kusabotage. Toda kuti tizoibata nyaya iyoyo. But chekutanga let's go back ipo paya. Pamakaroa song yekuti Tangai Bhawa mdareni. Anditi Fidel chakauya mauri because tikada kutarisa kuti zvinhu zvakawanda zvanga zvisina uvhuru. But iwo wakazochemera kusvika pakurwa song yakaita hit song yekuti chaya chimbomira zvimwe zvese. I remember very well manga muri muCovid, lockdown vanhu ari badini pachiboha, but vakatanga kuvhura zvinhu 1-1. Saka manje zvinoitika manje. Yes. Mufungiro wandinoita masongs aya ndikada kutaura nenyaya
yekunaka kwemwanasikana handizozviite mitiro kuti uri tsvaraka denga anzi chigiri shushu randadya chilike munhu wese anozviziva like andiuye neengo iyoyo ndinouya neengo yekuti ndogona kunge ndikutopraisa angel chaicho yabva kudenga ndichitaura baby like ndine maangles andoshandisa kana nda kuita zvinhu zvazviye saka paive patangai Bhawa vanhu vaive mulockdown padeni paibhohwa pairwadza zvemashuwa vanhu vakatomba masongs ecorona patime yaya atori bhohwa but inini manje ndinobva ndazviti ndikuda iri different kana ndodaita zvinhu like ndinongoti gindimbouya nekuseri kwauya nevanhu ava saka song iyi ndeye lockdown but asida kuisa mawords ekuti lockdown kana kuti corona anopfura 1 kana 2 asi iri yeizvozvo saka munyoro wandinenge chiita song yayi ndobva ndaona kuti aiwa chii chasuwa vanhu zveshuwa pasi rese because paipe ndokanditsanangura kuti vanhu vemachechi zveshuwa pane vasina kunzwisisa kuti ndakati Tangai Bhawa ndamisa zvimwe zvinhu song yaye ukaiteera musong mene totsanangura zvimwe zvinhu zvisiri zvebhawa but unogona usazvibata sekuti mwari rudo mwari imhepo nechikuadhresira kuti hakuna mwari ane location animukuzvona hakuna mwari anogara kuchechi saka vanhu aenda mumachechi pape zveshuwa vakatombotaura kuti kokamuniga kakatoita sekanoti kamfesaka hakuna mwari ndozvanechitoita kuwapindura pasong yachona nekuvhura vanhu brain ndozvanechitoita bebe mwari rudo mwari imhepo kunyange kumba kwedu mwari ariko hakuna munhu angarambidzwe kunamata ari mumba mwari akasamunzwa but patime yanhu angasina kusuwa zvinhu zvese zvandikutaura izvi though kuenda kuchikoro kunonakidza tichinoungana nendini but kuBhawa mundara kunonakidza mundara kuBhawa kunonakidza muBhawa kuBhawa kunotapira kunonakidza waiziya ndosachona mumwe munhu angonosiya tv mumba chinona bhora kuBhawa tv yekuBhawa zvinovanakidza vanhu aenda zvinhu zvazviya saka kona uya neengo iyoyo uchiadhiresa nyaya yako neengo iyoyoyo zvinokasika zvaita se zvasvika muvanhu nekuchimbidza nekuti zveshuwa vanhu vangasuwa kuungana vanhu vangasuwa noise vanhu vangasuwa happy ndozvandikuzama kutaura mundara pepe makava ambassador ndoda kuti timbotaura pamusoro pe makava ambassador weMaBhawa mundara zvekutodaro zvekutoti in I feel like vese vane ana mwenye weMaBhawa anochikwereti chavo ndo zvandotone feeling yekutoti mwenye weBhawa ioperata patime iyayi dai vakaita matente ndari nekuwanda kwaita maBhawa ari ndisina nzara ndina izvezvi izvo nditone nzara ndisina nzara iyo yandikunzwa musadaro but Tangai Bhawa kwandiri yakauya seweapon randakashandisa kunoka door ndikasike ndanzwikwa ndipinde mukati ndozvita zvandoita ndiri mukati so post pepe lockdown yakaramba ichitoendera mberi asi une hit song mundara pain yekuita hit song wobva watadza kudya kana 10 cents hit song yese kudherera kamundara pepe and that was a hit song bva kwakontinua lockdown animuona saka iwo kuita hit song but aunako kunoperforma because hit song yako aisi kuzokubvumidza kubuda panze uchita se uchinoiperforma kunze asi voice uchinaro here yemuromo uchinawo here yemastudio achiripo here vanhu vakukuziva saka imba kuti fuck that best alright saka ndopa ndiri kuda kuti tisati tasvika ipapo imimi munotodhakwa zvekudaro handiti aiwa ndiri mupostori aiwa mirai Fidel I'm trying to work here handiti ndiri pabasa handiti these people they deserve to know the truth but the way you advocated for kuvhurwa kweBhawa than kuvhurwa kweSowe simply shows kuti kuvhurwa kweSowe ndakutaura pepa yekuti zvingave hazvo vanhu vachifarira kunoungana nekunamata pamwe chete asi mwari munamatirwo wake haana location because mwari hapinde chechi vanhu vanopinda chechi mwari haapinde chechi mwari haana chechi anoenda mwari haapinde chechi hamo munyaya iyoyo pane nyaya dzisimo mwari haanti aiyoka inzwa kumana handipinde chechi imi munopinda chechi asi muchechi muchange muneni ndiye mwari saka kuchechi nechinechi chinenge siri danger kuvharwa kwazvo Bhawa toraidiwa patime yayi nanhasi ndo rinodiwa Bhawa ndo raitenge richitoraiva pastike ndo zvinenge zvichitodiwa saka ibasa rako saartist kana samusician kumboona kuti vanhu vari kudei wakafanana nemutengesi aunohodhe bhutsu dzaunofarirewo
kudiwa kwauri kwacho futi handikuona unostadha ngatimoti for example indiri kuNorton zvinogona kuita easy ukanotanga business nechekuita nefish nekuti kuNorton ndekweseko iroro anditi but uri kuNorton kwakwe kunooperator mahonda fiti macheche iri mishikashika ndo mataxi ari busy paloka wanditi unganovhura here wewe shop yako inotengesa maparts emabenzi malatest nechi parengi yayi kana kuti unongogadzika zviri kuitika musekora uri ukatenga mashocks emahonda fit ndo sekora uri ndo zvitori musekora uri saka unongochifanira kuonera ndizviri atika haunange pese pamba pacho unotopoza bose tiri vanhu isusu hatisi machine tiri vanhu but unofanira kuita zvinhu zvacho usingazopomere mweya tsvina mozva uriwo kutozviita alright so tiri kuti patime yazovhurwa Bhawa anditi mabookings haana kuwanda iri pai patime yakavhurwa Bhawa mabookings haana kuwanda alright ini nochanoto saka ndasandadzidza rinonzi seko alright unotamba nani unani unoswera nani zvakakosha zvinhu izvo ndo life like ndo itori ndo life vanhu seko rako vanhu vaunoswera navo nevanhu vane maconduct harisiro life harisiro nemari yako skill neseko rako saka zvinhu zvakawanda zvikuitwa nevanhu hasi talent munhu wese anoshandisa talent kazhinji muzvinhu zvake especially kuimba asati amujaka $20 emusic because anoshandisa talent uri kufanira kushandisa skill kuimba kunoita vanhu anapukoma silent killer skill rinenge chishanda rari maskills aya zvaanenge achiita zvezvo talent unotosvika pari ignore kuti iwe indi kunyatsodhipisa ndichirova music ndichisa mavoice akadai chidezo pa vanhu vari kundiignore zvinopedzisira zvoita vamwe vanhu vapinde mudepression vamwe vanhu vatsamwire music vamwe vanhu vadindini vanhu ava havana seko asi vane talent vanhu ava vane katangai Bhawa kavari kushota kafuck that best kavari kushota waiza skill kaskill tiri mahure kaskill kaika inzwai mndaraka imimi yai Christian vandoto natsonzwisisa sezvamuri kutaura kuti no ininika ndiritori mupostori imi muri tori wekutonamata kumakomo zvekutoti muri mupostori ndo kwakawandira nguva yedu anditi so tiri kuti the same person who is saying inini hazvivi zvakuita sezvinorwisana here kuti hazvivi zvakurwa here kuti zvamunoimba zvamuno the message you are sending out there nelifestyle yenyu chaicha munhu wese anorarama pano pasi akasanzwisisa this world achatambura nekusingaperi nzara ichava shamwari yake kwamakore ese pano pasi hapasi kudenga pano pasi pane muraramiro wepano pasi panobhadharwa marentals panoshanda mari pachinhu chese chaunoita sekutosvika kwamaita pano malights akabaka nezvese imari ikushanda chinzwisisa manje world yauri kuti muworld munoperatwa sei anditi and then problem yatinayo isusu tinotraya kuva holy more than the Holy Spirit we act holy atingati tingave holy sokuti vanhu vanoti imi mufeso yanonamata pationai hakuna munhu ane tape measure yekunzwisisa kuti Mwari akati izvi neizvi hakuna munhu akadaro ipfungwa dzevanhu kuti onai akatoisa study apa anonamata kwasunzwisira kuti fashion yangu mukamera handisi pachechi kuchechi kwedu isusu hakudiwe izvi haundioni ndakaita se hautoenda wakadaro tikaenda kuvaroma toita zvekuvaroma isusu chechi kwedu tinobvisa boots topinda pachechi tonogara kuchipisa ndozve kuchechi kwedu but ndikaendawo kwevamwe kwana prophet angel nananana ndopfeka futi mupfekero ndiwase weikoko ndisina chandashora ikoko ndichiti ona havasi kuita sezvinoita kwedu tinoda ukutorasika tiri papo futi mundara imimi tombokuonai munotomboenda kumachechi ana prophet maangel munotomboenda kumachechi emaprophets and kune maprofita nemaprophets imi munomboenda kumaprophets and kwana papa right titi kwana papa and muri ikoko you act as if munenge muri tori one of them
mudara hamusi mune muchinyangira masini chete because we know very well kuti those guys vane zvimwe zvimasini zvimwe zvavanokuitirai. They are not guys. Patutsvage rimwe word. Alright. They are not guys. Vanhu vaMwari havasi magenga. Vanhu vaMwari vamuita nezvavo ivavo vakatumwa naMwari kuzochinja upenyu hwako ukasazvinzwisisa unofa uchitambura. Chino kuti nini spiritually kana kuti financially. Aiwa kainzwe ukadhirira vanhu vaMwari vaive unototambura panyama chaipo. Alright. Tambura choko. Hakuna munhu ari rich zvokuti akakwanisa kutenga tape measure yekumezha vanhu vaMwari kuti azive kuti ndeuini uye haasi uyu ndiye. Alright. Handimunza ndikutaura. But shoko raMwari rinoti the spirit of discernment kuda kuti iripo tape measure. Inototaura nyaya yekutoti vaine mweya wekunzvera. Ivaine zvichiri kuti inzwa ivaine because vakazikanwa kwanza hakuna. Alright. Ivaine because amutorina. Alright. Maiziva. Saka inini pese pandinoona munhu waMwari kwandiri munhu waMwari handigoni handizive kuseri kwacho kwandiri munhu waMwari ndoperera ipapo chete ndozvanditori to the extent yekuti ndinoenda kuna Prophet Passion Java ndofugama mukuru ndatonzwa kuti vari pakati ndorova raundi rindisvike ipapo kuti vanondinamatira mukuru ndine problem yakati ndikumbira kunamatiro. Kwandiri munhu waMwari ndobva ndabva ipapo ndoti ndani life yangu munhu waMwari. Machechi atinoenda aya mamwe ndinombona Sunday ndiri kwakati kana ndikainvitwa nemafriends kana nechinichi ndinenge ndichienda kune vanhu vaMwari and then Mwari futi zvaakazoita manje zvaakatuma nazvo zigo sandizvo zvakatuma nazvo angu sandizvo zvakatuma nazvo sparks asi vanhu vaMwari. Saka ukati wangu ndiye anorova chaizvo chasara pakawanda. Saka muri kuti zvoda balanced diet yekuti unombodyawo nebeans wodyawo nematumbu wodyawo mupunga wobva wati sadza remunga. Inonzi ndiri rediri remusic rine hondo spiritual. Alright. Because rine fame mukati rine kucontrola vanhu. Saka spiritually unofanira kunge wakatosimba. At the same time ndiri munhu anobelieve kuti zvespiritual world. Kutoziva kuti zvatukuita panapa izvo takange tatombozvita muspirit zuva ranhasi takatomborarama. So kana kunzwisisa zvinhu zvichirarama panyama nepamweya pacho uchipanzwisisa maiziva. Saka you need vanhu vaivai kanamata wega unidi futi kunonamatirwa nevanhu vaMwari nekuti vanhu vai vakapiwa simba naMwari rekutaura shoko paupenyu hwako richimanifesta richiitika. Alright. Aiwa ndofunga murungozvinzwira mukomana azama nepese paanogona napo kuti aiwa vanhu vaMwari iye kana achienda kwavari ari kungoenda kunodi ari kuenda kunotora mablessings namatiro kunobatsirwa kunodzidziswa kunodii nekuti vanhu ava Mwari spirit yake inosvikira pavari. Alright. So toda kuti timbodzoka nditi toda kuti tidzoke kumusic ndara zvamai manje mune song iri kupisa ende munhu wese ka ane munhu wake ana best muri kuita seunge mimi makadi makauya kuzomira nevanhu ivavo ende takatozoona dzimwe hondo dzainonzi havamiri neni asi ndinomira navo ndarachipomirai. I understand kuti ndine nyaya yandinoda kuzombobvunza yekunotono pamataura kuti ndinomira nevanhu asi havamire neni todazodzokera kuhome kwenyu but tikutaura kuti song ye fuck that best andidi sorry yenyu ndataura izvozvo ndoziva kuti havadi kuti sanga tikoti that best tichina mberi. Aiwa fuck that best fuck that best. So because neniwo futi handitode best padhuze nemunhu wangu. Alright. Saka ndiri kutoto asati avepo kana vainaye best yeka fuck that best andidi hamusi muri kukurudzira violence here mda mo mashoko awane violence mukati best anosemesa. It's okay. It's okay. Best simba rainaro kumunhu wako rakawandisa to the extent yekuti mati best anodi anosemesa like best ya wapabata here papo produce wapa capture zvakanaka nayo hanzi best anosemesa. Best anosemesa anoparadza relationship yamakabuilda kwenguva refu yanoiparadza nenguva pfupi because iye anoacta iwewe uripo chero sipo ndo basa rabest.
anoacta iwewe uripo chero usipo anoacta iwewe. Saka imagine kuti anokurayira pakuti uripo nepausipo pacho anoacta iwewe. Anomuona best pape pakuti tiri kuenda out pamwe nabebe anogona na best wake wechifesi anomuzvona wakuita makatuni kavana urikuenda na best wake wechifesi right it's fine handei wazonoti zvanhu zvatorwa mapicha kudarika inini nabebe wangu izvo zviri tu izvi ndabhadhara tasvika taita tukita zvanhu zvinotora namapicha zviri tu kupfuura iwewe nabebe wako wacho iwewe ende otozonotanga kuposta ipapo mabva maenda pandida kuenda vanotoposta muchiri imomo macho kana muri mugame park vanotoposta muri muchishumba icho chingopfuura vakutoposta iwewe after 3 days aupostwe bestane simba ka saka ndakaona kunge mabesti anofanira kugarira kure nevanhu vevanhu but mutrukiro wakaita song yaye manje fuck that best ndagara mandaenda kugomo 3 days ndandiri pafasting tiri kugomo tere ndinonodzoka kubva kugomo todei rinono idea fuck that best ndo dei rinonopinda message yamukomoskedi but that best ndandakatomboiita tikatoshuta video zvakatsakatika like director vakashaya footage shamwari footage shamwari ndobva ndati kune mupfana wangu anani anonzi oxygen mwari havasi kutendera kuti song ibude nemaoko aya neaya tagara ndichibva kugomo ndobana zoreceive message yamukomoskedi tsvaga mupfana wangu hatina kusvika chirekodha ndakaenda ka5 kana ka4 kote kundasvika pasipo varipo motaura nyaya wadi urasemano mfana wangu zoti ndoda unorova mfana wangu tadzoka padeni mangwa anobva wadzoka munhu asiku atuya tikurekodha but ari kukufambisa dei rechi3 tagadzira beat aticharekodha hakuna mangwana mfana wangu toda kuchiro those guys futi vanenge vachitesta patience yemunhu maize savanenge vachizvita nesu takaita 10 stream upcoming ende tichiri mukutokwira gomo nanhasi takaita 10 years tine shungu yekungoimbawo kana pamberi pevanhu 50 saka tine patience dzacho dzeizvozvo anoona tera tinozonorekodha song oskid anononditi batidza kamera yako ndabatidza kamera but tora video patara pavhidhio kuti nhasi ithursday patara nedheti racho ndarekodha hit song yafidhio country boy inonzi that best but chichengeta video iroro ndadzoka padeni ndakatoshandisa pfungwa dzangu dzemunhu kuita kupusha project yet project iri rinofanira kupushwa naholy spirit himself because ndokwatangira nyaya saka kana chiti ndakatopusha ndega ndikuti ndakanotsvaga 1-2 mablogger ndichinovapa kamari vachinotanga machallenge pamachanel pavo achiswera akadaro but ndiri museko mutown ndafunga mufana hanzi naijimbi ndikati ndinoona najimbi timboona timboiro here challenge ichi yesong ndobva ndaitangira pachanel pangu zvisina mari mukati zvineni nanajimbi zvisina mablogger vahombe handisi kuvadhisa ndikutaura mityiro akaita zvinhu hamusi kutidhisa ayo handisi tikuti mwari anozombotipa futi simba munaro renyu mwari anozombopota achitidzosera anenge achida kukurakidzai imi mumwe ndinopota nchiitisa zvinhu izvi chero musipo but tinokunidhai futi imimi saka tikunorova challenge yayo ndakasvika padeni machallenge 1000 nachimbi vandifonera vati chinhu changu chamuka kaichi ndikati shamwari wakapinga chinhu chamuka shamwari mangwana acho 2000 saka padhe chairwa 1000 haisi namba diki handisikuziva songi ikutoridzwa yakutumwa vanhu yatokunyanya maclubs bcause ndorova maclub benga ndikazvifunga ndorova songi inorira Bhawa rega rega songi yakutoridzwa so ndinandungeiti tiri kuenda papara pakati peusiku kuma2 am hatisitaenda kupi but papara pakati peusiku ndikumutaura neni ndichita songi yainonzi fuck that best mambo yaya yapinda mavanhu chichi mukuzvioneri fanditi by 10 September that song ichange yahit song pese pese zvatichakuita imi
chakudedzai pastage ka3 alright mba maiperform alright ipapo muchasiya zvo zvaenda zvega hey ndobva ndomuteerera ndomubhelievha kubva taita sekudaro ntunge ndomuteerera ndomubhelievha zvakanyanya kubva amenorini zvinhu zvese zvakandudza ndomitikirwa zvinoita nezvimwe zvacho zvoti ndakazomudza takura kuti apa enda kuita chokwadi pakwatara ndakatonopenga sepakamudza nyaya iko vakaimba pakuri kufutuma 2 usiku chibos to do takange takaita sekope takamhaswa nembwa redze pakapaki chichipa takanomira tichiseka tichidindini tobva imbo dziri kudhirira dzikumbozireti toda kuvakadzimba nemusic ndungeita achidaro musadara vake ndakazomudza musinoti apaipe tachiwani ndakatoti pane zvanetsa vakaimba nemusic akati tikufanira kutenga mota nekuzorova maklub nana Diamond nemusic ndikati anoza Diamond rinkomana kati tofanira kukwira ndege isingaperi nemusic sandowanzomuyeuchidza nyaya dzedzi tiri mundege macho kuti tave musha mambo imimi so ndakanonoka kudiscover kuti munhu uyu ndiye asi nditori naye yachobhiliva mandiri zvakaipa kuti mufeso wangu anorova machuni zvakaipa anoona so in fact that best ndadetswa pastage ndezvondakakutsvaga engeri big stage handichazeti engeri kupi aindava performa munomunyika big stage nemama yekuti kuti utopinda pagidap inenge iri Hondo tunge anobva tuti ainzwe kana mati azvisikuita ndipinde nemukomana wared kendiende padeni anomuona anogara chudza vanhu nyaya idzodzo kana indi vanchudza vanhu munenge matadzonzwanana naye saka matadzonzwanana nini panapa zvatoitika saka I think munozotibata mongozoti marasikirwa ne2 mabig takanoti 1 tarova machuni 2 tarova 3 pese pandikuimba ndikuimba 4 lines vanhu pedza song yese vega fandazati song yatomo vanhu zvinhu zvakutoitika ende mabest adi kuonekwa saka ndo ati nenyaya dzefact that best idzodzo saka ndoda tinda mukoma uskid akaisa hendi saka ndibatsira ndoda tinda maigai tindunge yuti akaita ndibhelieve mudiriri patime indine time yekuti ndege nobvunga kuti dhiri ndidakwe anodza kuti zvidiki musazviti hazvisi izwi kana munhu anoshiya spotlight yake newe spotlight yekuti kidzi anokudza kuti iwe ndine show zaiti show ina ningi kuti mabig artist saka ndikuti kune kwakazara muglamis musiwo saka zvotoita iwo gadzira playlist rakadai toda kusiya tauraya vanhu saka ndicharondorona enda kuisa patime yacho kuti papik ovhorwa pamberi pemheni ongoburuka ipapo dziyesitora mafoni namba munhu akadaro awanike manje muindastry especially muzimbabwe vanhu vari people are evil ane more than love munhu anenge achitoacta sebrother friend kana nababa wako because kusazve munhu tanocheka kuti mumwe wangu everyday mairasi mangwezi kwenda udisi mande to days makanyara aiwa mambo ndangana send muri pamba orege ndisikiva anoona inditocheka maita semambo po here chichichi inzweka paneka bo toita seneseko ngatiri pedzera bo mambo ndikufunga kuti ndikadai zvinoda chakati ngatidai munhu iye anoda kuiswa pano ukaita 3 vakadaro nhamo inobvuma kuti chimunhu chatiwa chizechi you need vanhu vakadaro mulife iwe futobvawo munhu akadaro kuvamwe vanhu vari kumashure kwako life yobvaenda mberi mudhara toda kuti timbodzokera kunorton ndo hometown yenyemi timbodzokera kunorton I understand kuti dzimwe dzehondo dzenyu zvinotosurprise vanhu kuti why zvichidaro because dzimwe dzehondo dzenyu dzinorwiwa kunorton mudhara mukanonzi dzimwe hondo dziri kurwiwa muri kushamva kana kuti kwarusape kana kuchipingo toti boston kana kuti kumaenda ujozi but why is it hondo dzenyu zhinji dzinonge dzinosimuka kunorton nemafans hatina problem because havana zvavanoziva mafans anotongoti mufanoyo akaipa asi kune kasystem kemusic kari kunorton kasina kunogashira kuti pavanga vakatarisira vainzi vanorova mwari vakabva vaisainini saka nanhu asi ndaona nga havana kunogashira kuti mukomana akatoenda zvemashowa so zvakaitika paipai hazvitike kunotonjeti ndozvitwa every week wandoenda
ndikasvika pashow yangu chiro yangu ini nditori paposta panongoita vanhu munhu anomisbehave pasecurity zvekugadzira madrama apaina ndigoni nezvemadrama so respect ndoishandisa base ndichitoziva kuti iwewe uri security yeshow yangu inini vanhu vakauya panapa ndokuti iwe uende kumba kwako une mari unditenga chingwa ndikasvika pagedhi ndokukoma murise ndotiko Fidel ndokumurobvunza ndikushandisa gedhi riri kupinda ndindi kupefoma vamwanoti vafanemi paya vamwanoti mamonya anoonererwa mamonya ekumashows anoonererwa to the extent yekuti vanokangamwa kuti iwewe ndiwe wacho waita kuti anzi mamonya ekumashows animona saka pamwanaona mumune chinechi plus mukoma atise drum ndito continue kukula zvotinoshamsika kuti ndo vanhu vacho era animona so ndinozvifesa kwakawanda bandajaira alright pane mwana unzi chinonza ndichishi aimbowekwa chipasu blue eyes alright blue eyes I think ndosaka ari zvatori mulife make zvatori izvezvi because vanhu vane history kuti takatanga nanangina makatanga magaita sei pamakatanga pacho avasi vakanobatirira pakunonzi kana blue eyes aripo pashow habana anopinda zvekumhanya havana anobatirira pakunoona kuti kwamari ndoitora seya patime iyoyo zvaishamisira zvana blue eyes pakamboitwa zvimizi kune zvinhu zvinopfuura mukoma zvokuti yataime munhu wese mwari anozoisa simba kumunhu wese kunouya mapromota asinei nemi mapromota manyowani chinyowani blue eyes ndine show yeKwarari Gardens ndasvika akanditi time dzawasvika idzi kushow tinoenda neprogram ke tinonzi Fidel uri kuimba na1 am handibvomba na1 pm show ikoko handiuya panovhurwa magedhi ndinouya ndobata time dzebasa rangu but unoona kusvika pepe security kuti inguva idzauri kuuya idzi isecurity kubvunza iwewe boss wake kuti inguva idzauri kuuya iye ndanofanira kuuya fast kuita kuti vanhu vasajambi nekupinda inini kana vanhu vapinda ndouya kundopefumira vanhu havapanzwisisi saka blue eyes ane show yekumarondera ndakaita ndandina mukoma japreza mukoma toki I think mukoma mbeu nagidza nandungi ndokubva ndasvika pepe ndobva ndapinda pavheni ndakabata temboskuri ndapinda pavheni ndokubva ndati gendimbotsvaga chikafu apo since ndazi ndikupefuma na9 kana kuti na2 andini ndichingosvika pagedhi paipe ndokubva ndati kuna promota vati wafunge apa anonzi chitomborwisi Stone River vandati dzara murungu zvikanzi chenda unotsvaga chikafu chese chaunenge uchida ubva wafona ndo ndakupanchira pafoni vanapa saka pandikubuda pagedhi vanga vakaisa kamwe kasimbi so ana blue eyes kasimbi kekuti gedhi handidi kasimbi ako unongosumudza ubva wabuda ndakatozviita murungu ari ipapo bva ndatenga chikafu ndichidzoka inini ndiri kushedzwa pastage ndiri kufonirwa nemurungu handidi kudisappointa murungu because murungu uyu munhu andinoshanda naye besides mashows anotongoti ndikamufonera murungu obva ati bataini apa ufana wangu ndakanongoenda pastage nekuda kwablue eyes nekuti ini ndakatasvika paipe ndazoti kuna manager aipa kabvisa kakasimbi akaboys mota ipinde blue eyes akapopota security musada kutijairira panapa Fidel panapa uri kuya panapa uchibvisa kasimba ako uri kubvisa kasimba ka iwoyo unobatira isimbi iwoyo banatonzwa ndikunzi are you ready for Fidel anomuzvona akutozvinzwa ari kucreate drama boys azvati isusu tichiramba takanyarara hatisaune drama wabatira simbi yacho ndane zvaimukoma chendaimakaiona maisiko chimunhu chinopengere animona pandataiwa kapatunzweka mukoma inyati pandatombobuda ndobudira changoita animozvona ndikushandisa gate revip animozvona ndine mategi evip andapiwa papopota vadini pfandangodza murunguti I think asinzwanana nesecurity pano rege ndende kumba murungu vatuma security vauya nesecurity blue eyes mashaika animozvona paranga tondicreatira drama ndabuda mumudhu ndatukwa pamberi pevanhu vari kubhadhara nechi ndapinda mukati mandarova magitari pozi magitari ndomanzwisa kana ndapamberi pano ndinomarova zvokuti wewe kana wangosinganakirwa ndinotanga kuvhunza ndamuvengere mfano ndichipedza paipai pagidza andifonera ndungi mambo moti yaputika matai ndiri mutauni kunoko yamunditoro arubva kadomashowa pandaibva ndatora ndungi vatadzokera tichisvika pagedi paipai achinoti bvise kasimba ndati musabate kasimbi kako vati kokane basa re ndikati blue eyes anouya apa ndashaudwa panapa takaita nguva achitsvaga blue eyes asati apefoma tarinzwaika
wene pano ndimushaudhire pano muchinzwa pano timudze zvese vanofanira kudzwa nekudi ndunge manje ashaudha iwewe ndikati kwete ushaudha chete vanhu vese vanzwa pa ndichitukirwa nzenda animona but blue ice security kapashow ini ndina artist ari papost ndiwe murungu andi munozvona anondiona ndina promoter every day kuoffice kwake nemarounds ari kuziva zvese zvikuitika ndabuda achitoona kuti ndatuzi ndapromote ndotenga zvauri kuda nefoni yangu but ndikudzoka kuti ndipinde paipa ari kucreata drama so unobva ona kuti machallenges atakusangana nawo asiyana neatasangana kumaraini taishaya mari dzekunorekodha toshaya chii toshaya izvo takusangana nekuti umwe munhu anongoti hapa performa muona hapa performa munhu ipamasoro mutane mupenyu wako unoziva zvekutonzwanzi ai vakatoudzana vari mumota kuti ai mufano ya hapa performa hapadini kureva kuti muri kuti mimi kune umwe munhu anogona kutongokuvinga musati masangana zvakanyanya alright nekutongoti ipapa tiri kuti ipapa mundaraka maona mai maenda achiplaya music manje apa ndichiscroll ndogona kutongoita umwe wandotongoti ayo kuvinga kwepafoni kwakanakira pakuti unondisiya pafoni kuvinga kwepanyama unondiuraya alright because iwe uri kuwana mukana kusvika padhuze nini asi andisikuziva munhu akuya apa haanakirwe nini saka pamwe ndichakupa hagiwo ukabata banga mamonya ekumashows ayaya chero kavamhorisa sei muri sei mukoma wafana anochinzi wafana nevanhu vekuti imi mufanira kupekuawane mari unofanira kugona kutomuti asi ipingi ndosaka vari sezvavari vakaona kuti vanhu vakawanda vakashaya mari hanzi mamonya ekumashows ndatayempazezembo hanzi vari kutoita chimonya mumashows ndokuti havasi kurespecta varungu ayo vanhu vakawanda vakashaya mari mulife nenyaya yekuita zvinhu zvakadaro nzwisisa nzvimbo yauri pese pauri nezvainoinkwaya zvakakukoshera saka ndinopesa ndati kuna promota hana blaze mukoma ndikwanisa kushanda nawo promota ndingachindinida promota hanide monya iwewe aiwa mamonya akawanda unobva ipapo but Fidel you want Fidel angachitodira kushow iyoyo vanotoda fuck that best musiwo unobva ipapo tu vanhu vafanira kuchema niwe zvakanyanya blaze vanhu vanga vachema naye mulife vanga vakawanda mageto youth nechi munota nezvake uyo asita nezvamiliyoni tara nezvemunhu anga nemukana wokunge aine mari yakanyanya because anga neaccess to every artist but mbiri yake ndikura maartist mambama kuvadzinga pamashows nechinichi maartist mbama kwete azorwa anakona ngale wafana mazuva manje anakona ngale vachanzwisisa kuti iwe anoseva kurowa netsanakona ngale anenge akarowa futi asolengende ndona ndakambonzota kambomurowa ausadaro aiwa wafana vanoseva kurowa vanoona tiwo konewo kuti neumonya wako vasiyana nerespect yana mukoma nechinichi vapfana mazano iwe vanokurova vanoposta pafacebook ndakamudhandararova bhozi anodai bhozi mune munhu ane facebook page rake nevanhu vake iwe pamwe iwe samonya ndiwo story ina saka ndo zvimwe zvezvinhu zvandinosangana nazvo especially ndanzwa nekubuliwa inini mukoma kwandaposta ina ndiposta dzinyaya dzedzedze kwana ndatokomplaina ndatane zvaimeno zvayandibata especially kunotoni I think that was my first time kunotoni ndikada ndiposte nyaya yaye ndo kumaraini kwangu Kumba ndakachida kubvunza kuti there are some other things ndofunga ndataura pandabvunza nyaya iyi kuti there are some other things you don't expect to happen. Okay, I'm from Kadoma by the way. Ndo kwangu ikoko ndine zvandinotarisirawo kuti kana ndiri kukadoma ndine the likes of ana Kosi Rose ndara ndoda kuti a big shout out kuna Kosi Rose. Kosi Rose is one person wandikasangana naye ndiri mukadoma anotoiziva kuti kumaraini kwedu isusu kwandakakura ndokumaraini kwawo padheni pedu isusu ndopaiuya pachitambira Kosi Rose isi tichitondotambirawo kuma-areas kwawo anditi but is one person oti haachandidani nerangu zita raanotoziva kuti iwo mupanewo Kosi Rose ndiri mupana wake but haachanditi iwo mupanewo akutonditi angosei muri kudya chii nhasi muri kurara kupi do you know kuti many times ndangozoendera kudheni ukadoma Kosi anoramba kuti usarare umba and onorara kuhotel. You understand why? Because he is appreciating talent rabudachi. So ndosa ndiri kuramba nchibvunza kuti why is it kunoton ndokunonoitika zvinhu zvakadaro kwambo kunoton ndiri kufutiwa kwako kwana mukoma Seusius amunoziva pana Seusius yes Seusius ana mbeu yes. Kunoton kune maartists akawanda kune talent yes. Kuna na Sisi Felinandi Chipo Mchego yes kuna izvo kuna attender Kings. Okay, she's doing well. Is it not on Rochegut? No. Dog Norton, kwete Norton kokunyema. Dog Norton. Alright. Ora ini ndiro kuno kwandiri kuno. Pandiro kuno. Yes. Kuna na young German.
kanoita maweeks kuna mbeu Celsius Fidel country boy kuna mwana unzi madzibaba emafaro futi anopusha waoneti vanhu ndataura vanokwanisa kuita festival vari vega vakatoda chinhu chikaputika nevamwe vandasiya ende ndokune pakare paizoti you can even organize a show muri mega chotoputika. wakamona vanhu vanorwira umambo hwepamba kunge paafrican movie iro dunhu rese richida mambo saka ndakazvibuditsa muvanhu vane pfungwa dzekuti vari kuswera kuda kuona kuti ndiani mukuru zvinhu zvitikuitira kushandira mhuri dzedu nechi nechi kwete ukuru hwekumaraini kwedu hwepaafrican movie. So patime unoona kuti kamitiro katoita panapa varitoona vamaceleb anozvona isati zozvigone zvazvi tongoti alright. Saka nyaya kanoitika pashow yekunotoni yayo show ndakanoinzwa before ndikanobatwa nevaridzi asi mukurongwa kwayo pane vakanoti aiwa hapo ane show pavakonfirma ndikati handina event pavadzoka mbavazonoti budget yedu yapera ndopavaridzi show. Alright mudara toda kuti tisanyanyowanza madimikire pashow iya anditi aiwa hakusiuraya vanhu mudara chokwadi choda kuti chingodi buditsirwa chingonzi pachena bherengende zvinhu zvakatoitika mudara anditi ende zvakatoitika people are involved tiri kuti natsotitsanangurirai mabatwa emimi kunzi okay pabvunzwa vakabvunzwa ndiani akakurambirai kuti hamuna show and are you linked zvekutoti vangatoziva kuti schedule yemukomana yakamira yakadai? vanhu vasho vanga vari mukuronga chinhu vakanoti hamona mukoma handinyanyo biliva mukuuraya vamwe kana kutaura uipi hwavo. Hakusi kutaura uipi, it's your side of the story. But side yangu yestory ine uipi hwevanhu ava zvinoita kuti vanhu vazoona uipi hwavo. Zvinogona kuita kuti vagadzirisike mudara because do you know kuti pane umwe uipi unogona kuitwa naanko saint ndisingatozive kutoti zvandiri kuita izvi zvine uipi mukati. So the moment yamuno chinonzi love ka kuudza munhu chokwadi. Munhu anobvaziva kuti okay anogona kusara akabatikana but kana ari munhu anofunga andozoona kuti saka apa ndiri kubhaizana nevanhu nekuda kwe muri kuona zvamataura kuna blue eyes kana ari munhu anotonzwisisa chaizvo akutogara pasi kuti okay saka vakomana ava patine taunganirwa nevanhu hatisirisu taunganirwa vakomana, so he's going to treat my artist in a better way. So if you say the truth mdaraka zvichabatsira kuti zoni neivavo futi they're going to know kuti okay kana munhu anzi ari kudiwa napromote ndiye muridzi webhega handiti zvaadiwa napromote tinofana kudai todai ndeibata poindenyu mukuru. Saka vakomana vatikuita nezvavava vaenderera mberi nekutiraya kuti ndibve paevent ndandatoinzwa munzeve dzangu nevamwe varipo paevent nevamwe vari kurongaevent kana ndichiri kurangarira toti mukoma freeman sisivilinande koma mbeu papa naholengende atenda chings kroti Norton yanga yakatsigira zvekutodaro Norton iyi show iyi ndikudzei chakaita ndiende kushow show yanga iri yemozi team yebhora yekuNorton ani munozvona so vaicelebrata I think kuachieva nechi zvanga vaita kwavo anditi show iyi yaitwa mustadium manenge mune vanhu vese vasati vambowana mukana wekundiona ndichipefoma vanondiziva ndinopefoma because kunoti wanzoitwa maevents zvakanyanya. So ini ndakatotora it's fine ndazvinzwa zvese zvamataura ndikamanager kuenda kwandiri kunopefoma ndikufanira kuzoperforma kuNorton because kune vanhu vasati vambondiona ndichipefoma ndiri wekuNorton zvakanyanya vachange varimo mushow because kupindwa mahara kwakuna futi mamadhokas moyo pashow yacho saka papasakana audience ava neava but inini manje ndaiziva kuti ndo zvangu manje panoungana vanhu pepe ndo pangu pandachirira chibvise nyaya dzemari nedzichi ndazvinzwa zvadzoka munzeve dzangu kakawanda ngadzipere nyaya idzodzo ndichapfuura nepapo ndichangorwa 10 minutes ndakazviita kuNorton chete nekuti kuNorton kumba kwangu saka muri kuti pashow iyoye hamuna kubhadhara aikwete kubhadhara chete security senge kazonzi anonzi Fidel asifanopinda mana ndiye anairwisa zvekusvika angati moti pane mumudhara anonzi museredza ex manager wambeu arimo munyaya idzi zvakanyanya ende ndasvika pashow
ndakaona kubhevha but vanhu vakuti vachinduza ti wanza usifana kupinda panapa vanenge vachiti iye manje Fidel wacho haana munhu anoinisana naye anambotituka anambodii saka ngoti amdara pinda yenyu apindai so ndikunopinda ndikunotapaka tapinda tadini ndikuona kuti vanhu muno rushati wezvindudza seti wakamira papa fanonge wakamira papa ndakamira saka ndikutonoudza DJ kuti alright kana paita open space ndinongorova 3 machuni nechichi anoza kuti pakaudzwa every DJ kuti musarize song yaFide musaplay Fide musadii Fide the story behind nyaya iyi besides kuti chichichi vanhu ava vanenge vanhu vanoronga mapromota haazive zvemusic anongesa big remusic but mapromota achanga aripo paevents ava vanhu vane matita ava vanomaneja andakazonyora iwo kuti mabhizi asina makumbo mune muchida kuti mapromota asazotiona pamberi penyu kana maisa mabhizi enyu asina makumbo performance dzatinozoita isusu manje ndo dzimwe dzinoita kuti vanhu vazosara vachiti wanawa mari inenge yadyarwa pasi ripo so ivo ndakaona futi vaiprotecta kembi yavo ndokwakune nyaya so imi muri kuti pane kakutiitwa kari unfair kekuti because ndazobata statement ndazobvunza kuti pamakanyora mudaraka bhiza risina makumbo because tiri kutaura kuti bhizaka rinomhanya kuresu remujawu atitore bhiza risina makumbo mudara asi ivo vana asina zvaanoita manje kana arega mabhiza epasati pauya nemakumbo ikoko anenge achitopiseko kune kuti rinotopisa zvakanyaritori bhiza bozi rakaitwa zvaizvo zvekuti rinokwanisa kutotsika richitoenda asi parisi harizoende kana pauya ane makumbo so iwo uchade manje kuti vanhu vaone kuti mari yaenda pasiripo kana kuti varungu vazoona kuti next time musasiye paline-up munhu yauya akadai and then ndakaona murequest ronda ndakaitwa ngokanyanya paevent ini vanhu vakawanda kuti kuti ndinge ndizvikudza kana kuti zvekupefuma pamberi pavanhu ndazvijaira ndinozvigona ndapefuma chero pamberi pevanhu chero ndakapefuma mai manje kuchibuku apa ndichibva ini ndo pakaimukoma wingidi aupewo time yaiwowe kana uri munhu ipapa upaiswa ipapa ndakapefuma varungu vakabomati afana vanenge vachiziva zvavari kuita saka sei kuni ndichikwanisa kuzviitirwa kuna narufaro uko kwandobva inini vasikakwanisa kuzviita so zvakandibata zvakandishamisa kuti saka vanhu havanogona kutondiuraya dai vaiwana mukana vanhu vane moyo vakadai so ava so zvandakazovanyorera ndakazoti after all zvamukutaura magroups nechii siyai rumu yamangwana rumu yamangwana ndikutaura ndekuti padhini pako pakafiwa ndikufanira kunge ndiripo ndichichemaniwa pangu pakaita dambudziko ufanira tiri vanhu vemugeto 1 toswera toonana totengawo mashops kumwe chete zvinoita here kuti ndikazogona uchiuya ndofinyama iwo uri mumwe wangu asi wafarisa nekuda kweshow yawawana 1 pagore arimozvona ini ndinopefoma every ndo basa rangu ndopefoma ndichipefoma iwana show yeiwani animoziva alright chichi vanhu vatara zvavanotaura magroups nechi handichadairi bozi handimo munyaya idzodzo pangu ndatopedza posti yaye ndakaona nge yakazokwadzisa munhu akanowana maenemies nemameseji akawanda nekutukwa nechi pana mhanya vandanoidelete ndakadilita posti yaye ndisina munhu amundudza kana chinda zvazvakuti kana ndizvide kuuraiwa kwomumwe munhu kana kushatiswa kwomumwe munhu ikokoko pandataiva nyaya ingaiperi pandanokumbira kuti nyaya ingaiperi mafanzi obatierere yapera vakanoona zveshuwa nyaya yapera papanoitwa event 31 kune rimwe Bhawa futi kune chekuita netimu yedu yemusic Norton pavandifonera pata engage pandava paevent zvichireva kuti nyaya yangu yandakataura mafanzi akanoti siyana ine system iyo yakashata saka ndoda kutinda nezvakazoitika pandanopefoma kushow yayi yekunotoni pandanopefomawo indinozopefomawo ndapefomao ndobva panorongwa futi imwe yanasi kukanganisa izvo I think tine 2 mabookings iri ekunotoni kubva pastori yayo atori different saka zvinoreve kwamuri post kuti ndara isu zvatoziva ndezvekuti ukaenda kunoronga show yako iyoyo andisapromote yorega kuita na Mr. Mbare adiri orega show yako yorega kuita silent killer show yako iyoyo vanobva vaita haisi kutoitirwa kuno that system inogadzirwa nevanhu vacho vekumbari ini ndakatanga kuziva Junior Sprague asati Junior Sprague ndakamuziva ndapinda muchitungiza pandaona kuti munhu akufamba pasi munhu ari normal asi anga asati arwa hit song vanga vatogadzira system yaJunior Sprague kuchitungiza hauende muaquatic mami tadza kutaura zvemadare guru kuna namadididi kuna nani isystem yavanogadzira mageto kwavo
kuti iwe kanoshuya zoloncha chinhu chako kana nechii kuno chirega kuya ukabereka vanhu vako chete kuno uchiti unoita wega asi kunana Norton kuna system iyoyo kazhinji netumoti matowns tuzhinji but zvinokilla matalents paunorova hombe vatanga kuti ndewe kumaraini kwedu ndewechii anonozvona apa unonga une biteto but vanhu vakaisa mbondi vaindijamba vachindisiya vachindidi ende ipapo usikunyeba Fidel because tikada kuti asatombodzokera kuna so takumboenda kuna umwe artist ndinoda ungobatanidza anditiri Mr. Mbari is not supposed to be called Mr. Mbari. Okay. Yes, because he's from Kadoma. Okay. But he doesn't want to have anything to do with people from Kadoma. Why? And in Ndotone feeling here, I'm from Kadoma. Though I Ndoramba Chingot Kadoma, but what I know, most of the people of Kadoma, they don't support Chinchino Say TV. You know say they know very well kuti isusu totonema platform anopisa tine zvatinotoita zvinopisa but kukanzi kuri kuitwa show wambotoona chimaketa mashows eukadoma wakamboona chimaketa maproducts eukadoma they prefer kutoimporta someone but they know very well kuti nevamwe watinoita munoze alright mweya uguta unenge wakarwisa guta iro kukadoma unoziva kuti tina Tari Martins vane millions and millions of followers alright but tumakampani twese tokadoma tofana tokaungana pana Tari Martins tuchiti tipushirewo product redu because those guys vane millions of views papost travel one richinoputika why zvichidaro mweya uguta unenge wakakurira guta and spirit yo ndinofanira kuti pese panoenda kuprayer ndinoituka everyday that spirit ndakaona chikila matalizi ndakatotarisa vanhu vekuNorton kembota nyaya antinoita ndiya mukoma kuSelsius pakambofamba rumor ari kuti Selsius ari kupenga yes zvandakaite nini tsoka dzangu ndakati nzweke mati Selsius ari kupenga tazvona pana mazvitaure mimi Selsius munosanzana panogara Simpson mambinda mamba indakaenda kwa Selsius mukoma madi ndikaswera naye ndikaona kuti munasi kupenga alright chida umeka sure aiwa usatorwa nevanhu nemunhu ari kugokwe kana usapembere nekudonha kwebrother yako usapembere nedownfall yemumwe wako saka inzwa unoenda kwaari munonotaura anonokudza nyaya dziri behind nyaya iyi iri pasocial media unonota kuti mwanga ritoda maybe help kana pamaprayers kana kuti pachakati asi kuda zvekutaurwa nevanhu saka izvo zvakatotadzika ndikuedzera kuti hapana rudo padhiriri vanhu vanokwanisa kunzwa kuti adai vobva vamhanya nazvo asi vari vamwe wako vanofanira kutouya pauri bcause hapana anenge achiramudza kusvika pauri mutaura chiimba namufidheo chibwa here zvese chichi ndototi amukomata chokwadi ndakabatika nini yakatekati but handikona kunge mototaiwa dzinokundika nepakati nepakati handii ndikanzwa kuti mimi kupenga ndondaudza ari panext ndoinenge ichikamarainwawo saka geto iri rinotanga kutorwisa munhu iri tori geto pachezvaro rakuda futi munhu ane ignorance sin alright toda kuti ndiite sendinokukatai pane vanhu 2 vandoziva vamainzi muri tsika nditsikewo nawo umwe wacho ndiproducer umwe wacho is a big artist but pane mumastreets vanhu anotaura kuti pane kakusawirirana nekakusanzowanana kamunenge makuita naproducer uyu naartist uyu muri munhu wekuti zvaizikanwa kuti maiwirirana naseculas kana kuti munowirirana hatichazive nekuda kwezvinenge zvichitaurika naseculas zvekudaro also nalevels zvekudaro but according to sezvatataura kuti vanhu vanotaura izvo nezvozvo zvinenge zvine kuti mune kakusawirirana kamakuita especially nalevels ndozora ndo avave anditaris levels ndane makore naye levels akawanda ane makore akawandisa naye ndaona mabva mararirira mavhunduka aiwa ndatoshamnyedzo vanhu vanotaura zvavanoda kana vave vanhu vakaona musingachanyanyoposta aiwa andipedze kendikudze ndine vanhu vasingapedze wiki tinaonana kana ka4 alright levels alright tungeiti pamuraundi rangu tine vanhu vandisingapedze wiki ndisinotanao ka4 relationship yenyu iri yekuti ndana mukoma
Alright. Vana Ivo ndione ngocho pane zvintu Fidel. Pane kuwirira nekuwirirana. Haukwanisi kuita mahezi uchiwirira. Alright. Haukwanisi kaona matamba meso kusvika mane language yenyu mega. Kureva kuti nemazita enyu mega munozivana kuti tikati chakati panapa ndininga kutaura tikati haifambe vanozati kuti zvakati tikati chichichi zvinoreva kuti vanhu vanonzwanana zvakapetwa. So andife ndakazofa ndakanetsana nana colors because atina nyaya dzatinota dzinoti tisvike pakunetsana ndiana mukoma. I respect those guys because ukona level ramukoma colors right kaona vachikutsvagai vachikufambirai vachiuya pamuri vachitaura nemi vakakunenge mabhaisa vachikasika kufona imi muchifona wai muchita majokes muchidi vanhu vaitoita nawo zvese zvokufonderana kana hwani kubvunzana muri papi taiwawo kuonerwa kuita 3 days usina kutsvaga vamwe kuenda uchida zvinonge wakapenga uri kupi padheni aiwamuka mukatukai padheni pako unenge muchitamba mese nekuwira ndana mukoma wakatipa mukana wekutamba nawo bandana mukoma wedu anayo levels ndi mukoma vangu kakapetwa. Ndichida kumbobvunza ndakambonzwa vamwe mastreets vanhu vachi alright toda kudzokera kumashure ndinoda kumbobvunza vangu about levels because vanhu vane maonero avanoita levels tikada kutarisa kuti kumashure uko mamwedzi nemakore akadarika pane time yekuti Fantan was blessed nemotikari kusvika kumudzimai namai nasewicknell uchivhari levels he tried his best kuti ange ari but the stories what happened but hazvina kuzobuda sezvataitarisirawo tese kuti aiwa zvazvaitirwa uyu yes up to now hapana chakachinja vanhu vakazotanga kutaura mastreets hameno kana maionawo vanhu vachiti aiwa Fantan azoitirwa izvo nekuti munhu ari bo but levels ari kuitirwa izvo nekuti haasi munhu ari bo. What's your take because pana Fantan na levels takatoona kuti vanhu vane maonero avanovaita mumastreets vanoona zvisirizvo alright pese okay mchechi vanoona zvisirizvo alright Bhawa vanoona zvisirizvo saka Mwari akati uku kwandikudemera vapenyu mainoona zvisirizvo alright Mwari akanzwisisa dzokorodzeipo chachandijamba producer wangu wachionere William wangu wachibata vanhu vanoona zvisirizvo Mwari akati kudii aiwa ukadi vanhu vapenyu unofanira kuuya iye haana kuzoda kugara pano pasi kunzi apa ndopamba paMwari kapo kana Jesu akati chikasike mandibvisa pana ainoudzwa maonero evanhu vaitombozviita vachifamba naye vadzidzi vake chimwe chaona zvisirizvo aimunozona vanhu vanoona zvisirizvo ana mukoma vanhu vari bo zvakafanana vanhu vane love nemayutsi vanhu vane chii saka ndisingazozivi kuti paipai kwainzi kusava munhu bo vanhu vaitora papi and then zvirimo mulife uye achadya pizza patime asati ndadya nini asi ndichadya zvichaita zvangu malevels ndiri kumbura alright ndiri papo sevanhu sezvauri kutotaura kuti vese vari bo zvakafanana uyu anogona kurara atodya matemba umwe atodya nyama umwe anogona kutorara sabacon nhasi umwe maonero acho nayo atoshewa kabheji rekutoti atodya vaya vakapa motikari kuna Fantan aniti vanogona kutonzwawo vhidhiyo rinoiri and sometimes tinokwanisa kutanga kuita maonero pamusoro pemunhu nekuda kwezvatinenge tanzwa umwe munhu achitaura. What would you want to say kuna Wicknell when he's looking today advocating for your elder brother as we have said? Chandozanjoti Wicknell wana chikwereti chemunhu. Alright. Havana kana wani munhu wane chikwereti naye. Munozeri pane pekuti munhu panopostwa mukoma send muchinida help maita zvamaita muri kwamuri everyone anotanga kutuka ana Wicknell varipo vane mari dzakadaiso kune munhu akadaiso ndo makomenzi akazara panapa havana chikwereti chemunhu nekuti Jesu akanga atotaura kuti rombo muchavi nawo pakati penyu iye Jesu akazvitaura naiye Mwari unonzi mucheka wake unozadza temberi yese asi zvaunozadza temberi yese hakuna here vasina kana kapiski kufuga zvinhu izvi vanhu kana vachitaura mini mitiro tinoita sevanhu unoti Mwari haazivi pano pasi mamiriro apakaita asi munoti kwaisava here najaya mufumi kwaisava here naRazaro iye Razaro aidiwa naMwari
asi ari Razaro. Unogona kutova Razaro but Mwari achikuda kune zvinhu zvinotoitika iri nature life. Hausi kune zvinhu usiri utsini. Saka mukoma vanogona zorangariro. Kana bozi Mwari ndiye anoshandisa, Mwari ashandisa imimi kuya muchindipa wachi. Handiti munoona kutondipa 2 musati mapa uyu 1. Ani munozona kana utopa 5 kuna tora story napekutangira kwaitove naNaselo Solomon vaive neupfumi patime yokune vaitorara nenzara. Kwaitove naDhavhidhi vaive madzimambo aitotumira vandori nevakadzi futi wakawanda kune ana Dhavhidhi vakutoti iwo right woenda kuHondo oende paWawa oenda paFrandi otanga kuurayiwa usarya mukadzi wako obva takuta Mwari otota nenyaya. Tadzira vanhu usitadzira Mwari. Zvimwe futi zvinozikanwa futi mulife. Chakunotsamwisa shamwari dzako watsamwisa Mwari here. Ndisa chirokwaudza kuti munhu uchazviona haazvioni. Because iwe ndomunze nemurume wako Mwari otaiwa ndimo munyaya. Hapana chida kuonekwa hapo warambwa muna handimo munyaya dzekudanana nge. Zvese zvinoda kudzidzwa mulife. Ndisiri kuti isu tinofanira kuti tikangoona pane munhu akuda help zvamunoita zvazvi. Guys, tokumbira help vanosisi na 20 machimba that's love. Ndo zvinofanira kuita nyika nevanhu zvatofanira kuita. Kwete kuti apa kuna nani nge vane zvigayo 59 apa vane asi kuno kune munhu asina kugaisa upfu wake. Zvinowanikwa kusatogaisa upfu wako kune zvigayo 59 ndosaka kune borodil kuita Epworth asi muri muZimbabwe asi Mwari ari wani. Pane pachida kubatwa kuti Hanzi havana chikwereti chemunhu seWicknell. Aiwa tikangozviziva chetezvo nyange whatever zvavanoita nemari yavo. Ndataura neengwe yekunzwisisa kuti even hama dzedu dzakadaro titori nadzo dzinofunga kuti nekuti taposta takabata pizza sei tadaro iye adya mavheji. Aiwa musadaro ndimo munyaya kwese Alright, ndimo mukudya. Unofanira kuzati Mwari anozviziva kuti uripo pano pasi kudya mavheji. Ndine mwe hama yangu yakambodaiwa, I'm sorry to say this panapa. Takambotitaura pane kwaida kuenda kufuneral. Akabva ataura mashoko ekuti isusu hatina mota kati zoti zvofambiswa sei. Nani? Akataura mashoko iwawo ndakafila ungati imhosva kutofamba nemota. Iye Mwari akabva kuti vanhu vangu vaparara nekushaya zivo. Alright. Hatina zivo. Magetoita ninganawo mabhazi nemavhesi. Hatina zivo. Hazivo ndo yatikwadzisa ndo yatakashaya but ndinovimba kuti Mwari achange kutivhurira tese madozi topinda asi kwete same day kwete nesame road. Angosendi avasiriwo angu Fidel asi vana vaMwari. Toupenyu tichitoenda mberi imo munyika muno vanhu vachema tachemazve asi mune vari kuvaka dzimba dzekuti unoti kasi ngiro dzidzada kugara apa. Life inoda kunzwisiswa kuti ya saka gendi kunzei banje zvakaita life mukoma. Life yakafanana neupstay kana kuti imba yemuturikadzi country kumasove. Munhu ari mudengo mukana chitsvaira floor yanenge achitsvaira ndo rufu yangu. Panoti takutsvaira floor angatsvaira rufu yangu muya. Ndo life iyoyo chibva utonzwisisa zvandiri kutaura ipapo. Tichienda mberi ndokusiyana kwazvakati ndo itori life. Iwo uchiti parufu apa iye ari kutaira ndo floor akutsvaira ndo panotsvairwa. Pavakadzi vakapaya vaitirakidza picture but isusu manje tiri nenyama tikatasa plug tinoona plug. Hationi kuseri kweplug. Hationi kuti kuplug iyi chakakosha yeadapter here. Munoziva kuti adapter inonerwa zvoti inofunga kuti ndo yakakosha inokanganwa kuti moto uri kubva paplug. Munoziva ndo zvinoitika because adapter inozonzi fridge obva inonzi decoder inozvitutumadza moto unobva paplug. Chine basa paya plug. Adapter hainetse kuchinja. Adapter inofunga kuti ndini chibaba muno izvezvi ndikatsamwa chinochaya aiwa plug ngaisafi ndo yakakosha. Adapter tinoriswera tane imo zvinoda kuonekwa zvese zvese unofanira uchitokatasa chinoona icho here kana tachisi. Saka tichienda mberi neupenyu tichidaro apa pamadzidzisa mudhara kudzidzisa kafidewa mabhazi malessons kune vari kunzoko vari kudavo zvekunzwa zvinhu zvinovaka. I feel like this zvinhu zvindakazorambirwa nevasikana vakawanda
achimbotaura hauna madhamu here Fidel. Ndakabvunza anga asina kupatarisira wapaona here B producer mazvinzo here nekudawo handakambofambidzana nawo tikarasisana vakabatikana ndakazoti kubva ipapo zvichienda mberi ndine life yandicharega kubuditsa kwavari because hauziti vanozofungi nazvo vamwe vachakufambira vamwe vachakudii so ndakabva ndadzidza kuti pese pachaiswa maigi pana pachange pana Fidel country boy Fidel king mwana wamai Fidel asara kumba kwamai Fidel asi aiwa asare kwaya Fidel country boy bana saka Fidel uyachakontinya mwana wamai Fidel aite zvinoitwa na Fidel country boy saka pana Fidel country boy achakontinya kurarama sa Fidel country boy mwana wamai Fidel akumba kwa ndazvinzwisisa but hapana era kudananwa naye kana kuti kumba kwamai Fidel hakuna muroore ratori aiwa vana vashaike mudara munhu ashaike mudara but ndinotya ndine zvandakadzidza nekuona nekuda kwesocial media nekuda kwekupesanidza chicelebrity nelife yako nekuda kwekututsira simba rako kumadzimai wozokutendukira nesimba rako apa pasocial media unopedzera kuchema palife zvinhu zvatinenge tichiona tiende kuna pawatotaura simba rako kumadzimai saka tingati here Reima akapa simba rake kumusikana uya ari kubuda achiti padzoka vaita vaningina vavo ndo vakanaka kutaura because uno ndatobvunza ndondoziva kuti vaningina wako dai anga asiri muningina wako dai ndisina kutobvunza atikati Reima vanhu vari kukendukudzei vanhu vakutotsamwa zvandadodara there is this platform application inonzi TikTok ndichataura zita rayo kana ndiri nendiko iwana TikTok application which used to promote different products or to push different agendas product inzoka pa product otodzoka pa saka iwo ukasearcha TikTok ukasearcha any company uchaiona pa TikTok any chichi uchachiona kureva kuti platform iyi inoshandiswa zvinhu izvi as same platforms you can post yourself usina nyazopfeka bo waposta product iri kutengeswa posi panonzi pa marketplace mabara mezacho saka chizwa zvari kuenda nazvo pa marketplace unogona kusvika ukaposta iwewe urume hwako pambopostwa mota iri kutengeswa nemwe munhu akaona client sezuva vamwe unoshandisa kutsva vamwe unoshandisa semagetsi masola unochuza zvauda kuita nezvinhu zvauve nazvo pazviri saka TikTok yakanakisisa ndara ngatidzokerei kunyaya yatabvunza nyaya yaReima semuningina wenyu tingati sekutaura kwamaita kuti akapa simba rakawandisa atingati akapa simba mwana mudiki saka zvinhu zvese zvaruita pepe zvinoitwa nemwana mudiki mukadzi wacho mwana mudiki zvinhu zvese zvaruita pepe zvinoitwa nemwana mudiki handiti zvinhu zvinoda kutaurwa hazvidi kuendera kupodcast zvatinokwanisa tatakagara hazvidi bozoona unoudza alright ndai panapa ndakuudzai chigure munhu akanipa nhumbi chigure inzwa kuroti iwe une chigura ana munhu akanipa nhumbi chigure zvinhu zvinochengetwa zvatototara panapa izvi vana vedu vachazozviona kumberi baba vako mugore rakati vakamboti rakati vana mai vedu vanofanira kuzoona vana zvinhu zvatikuita panapa internet inochengeta kwose ndaenda ndikanotaura kuti chigure chichii anoba mafoni anodii ndine nhumbi yake takaenda kushow akadai akapinda nemabhebhi ovhotana mazita asiri kufanira kunge achipinda munyaya iyi pamakaenda kuBnB ukuuraya vanhu avo kudzimba dzavo kune hondo nekuda kwekuti koiwewe taura kana Reima obva kuti ndinozvinatsawo muri kuzvinatsa muri kugona asi muri kuzvinatsira kunzvimbo dzisiri dzopoza kusiko kune nyaya yenyu yakatangira hamugoni here kumbotora mbuya vako nasekuru vako munogara munyaya yotaura saka vanhu vari kuabhisa mamicrophones aya nemakamera ari panapa aya nemaplatforms atachamutana nezvavo asi same maplatforms kune vasikana vanoenda kunana Zambia vanohodha mawigi nemachi obva kuti guys ndaine new stock nechi kune musikana anouya handichatari zvakawanda zvanobva aita neplatform kuti awane malikes zvinhu zvatikuitira malikes haisi mari aya munozeta asi mari malikes zvoti uno mukadzi wako achidzokera unocheka kuti video rake rane maviews mangana like ari kuti ndavhiewa nemastrangers mangana
mukadzi wako ari concerned kuda kuzati avhiwa nevastrangers mangani aonekwa nevastrangers mangani kuti anga akapfeka sketi nevhendi inosvika kuno mukadzi wako anotenga data rekuti aposte zviri bho asi kuti zviri bedi zviri bho platform iyo iri kushandiswa zvimwe zvinhu nevamwana umwe munhu ari kutoita achitora mari nayo platform iyo ndo zvandikuzama kutaura iwe uchidestroya your own life hatingazvizive mukoma hatizonyanyoda kutaurisa hedu because isusu katine tichitoda kuti tozoende viral because tiri pabasa isusu tisu tiri pachi families they are making a living out of that tichiita hedu setakunopeta chirauro muzimbabwe munomu tine mapodcaster of course toiziva kuti dj ola anditi is the biggest podcaster though edu my brother dj sparks anoti aiwa anenge achitamba sparks anenge achitamba ndomuziva anenge achitamba munhu mukuru anotoziva zvakutaura anenge achitamba veve right so toti edu the biggest podcaster muhombe dj ola I always want to give credit where it's due, and also DJ Sparks is doing a lot when it comes to zigo Nanzi the DJ tokoti munhu wese atori musekwe yes nesu anango saying zim celebs they're doing their own part and sevai vakatoisa hand music industry zvisingaiti ende kuti uri artist unge uri unorira pane maplatforms atotoziva kuti unofanira kunge uchiwandira waungorira chero uri padhini pako iwewe what's your issue nemabloggers because it seems like une an issue but nyaya ndachida kubvunza pamusoro padj ola nadj sparks if you are to be said no nhasi uri kurira sezvauri kuita izvozvi une hit song uri kutoratwa neover here richirova kunzoko uchibva panapa unogona kuchuza kwadj ola here kana kuti kwadj sparks ndichuza kwadj ola nekwadj sparks alright kwadj ola nekwadj sparks alright sekuenda kwandambotaura kwemachechi aya ombonona ndiri kwangu ndiri mugamens unondoona futi ndiri kwaprophet angel unondoona futi ndiri kwaprophet you know why I'm asking this question I know very well these are my guys and kune munhu anenge achitodiwa kunzi nadj ola dai auya papodcast panapa because ari kupisa dj sparks futi uchanoona kuti anenge achitodai munhu uya auya papodcast panapa ari kupisa but senyaya reima iyi unoona kuti dj sparks the lady according to dj sparks akaenda kwa dj sparks ndiye akatoenda namai vake akatonorequesta kuti toda kugara papodcast apa I think so akaenda an elderly person I think mune mudiki asi munhu mukuru akati munhu akaenda naye muhombe asi mudiki alright so zvadaro anditi tinozoona dj sparks akaextenda his invitation to Reima kuti come kana uchida kudefenda uzotaura nyaya but we let us kuti akazodecide kuenda kwani kwaSparks haana kuendera kuti anenge akatotsamwa nezvinenge zvakatoitika through naSparks alright dai akatoshidzwa kana nemaito yakwenyu changangoda kunotaurawo side rake asi asiri kwaSparks posi kwaSparks anenge achiona kunge vamuuraya alright ndizvo zvinenge zvatoitika bebe chedu yakadedzwa nadj mbudzi aende ikoko alright angonobudisa side renyaya yake but ndinoona kunge podcast akanaka ari dangerous alright iwo ari dangerous ipo pano ndogona ndashesha kutaura kakawanda ipapa kapiringishana nevanhu mucomment section zvekuti murimba menyu kwete kuti necomment section chete even nemapromoters even vanenge vane maproducts auda kuadvertise that's how they see kuti product yedu kuti ibude mumuromo mauyu we don't want to associate with maibata saka ndopaipa tinonamatira zivo alright zivo rinokosha kupinda zvakawanda zivo rinodiwa ndine maanswers andachifanira ndakubai panapa ndamasira kuti ndinogona kuuraya vamwe vanhu alright nekuda kwezvavakaita because vakawanda but kwandigonongozovati mukoma makuti achiwadi musai ukadoma makandibhaizira
sorry mfana wangu bo mkomandini handiwi kuzotepa kana taswepa muda mangwana munhu wese uchanidha vanhu vese unoona sanidha uye but inda ava ndavaona vainemi saka ndichavanidha but muchati hayo fanira yosashandi navo saka unoona kuraya sekura kune kuda kusagona kunyarara sekubva ratofa saka isusu zvese zvatinoitwa nechitinongo zvatinozvenyararira kuti zvinowanikwa mundima iyi mune zvese vakomana handei mberi tosaka tonezoramba tichipusha handikwanisi kuepana chiti nhingi anoganza artisti nhingi anoganza by the way hakuna artist anoganza futi vanhu anoganza vanhu vanofamba nematist matist aganzi vanhu ava vadzidzi vajesu ndo vaidayira paipai painzi jesu mwanakomana wamwari asati adaira vadzidzi vake ndo vanenge vatodaira vanenge vatova pamberi vana mweya havana chii pozi ndani senge jesu senge ndunge youth senge Fidel senge Freeman senge ana senge vai vanenge vainai vanogona ivo ndo vanoganza saka ivonoona kuti Freeman akandidai kwete iye nemurombo wake iye pamosa aiwa vanhu vanga vari paari patime weda picture ndo vakutaiva tiita zvimapicha wotounoti Freeman akadi zvese zvinhu zvinowanika mulife asi handei mberi nekushanda tivanhu kudya kwenzeva isi chedu kungorova machuni chete vanhu vachiti yafamba yamira aiwa mudhara kuitira tizowana zvokutaura next time chakakukumbira manje vaudzei kuti mimi munobatika papi sei ndo chekutanga chechipiri mubve mapesane kuvaudza kuti maprojects ari kubikwa zvaizvozvine izvo zvari poto mavasira kuti vanoda kukubatai right inini maplatforms andinowanika ese ticharambe chiti TikTok, Facebook nechi takawanirwa nyasha dzekuwana vanhu vakatidzidzisa about social media yes sene imwe isati yauya takangosanotatoko iko sita Fidel country boy paTikTok, paFacebook, pachi anditi music inowanika maplatforms ese anofanira kunge ane music ese anofanira ane basa neanofunza haana tinoisa zvinhu zvinogurwa in future tizive kwatiri kuenda right maprojects ari kuuya ndakarova pozi pana pani studio pana murerutsire kwadzi right saka panapa manje tachikudza kuti tatanga kushanda kuma silent na1 tikapedza na5 handiti pozi tiri panapa hatisi kunzi mudhara itai 10 minutes muda kutopinda ningi aiwa haundidaro pano manje pano haundidaro aiwa tikangopedza kudya tikakuenda serita kuimba pedza kugesa takuenda serita kuimba ngofunga song ndichida kuenda ndakutodzokera kuseru kunoirowa bhozi panguva yatakazvida kwenyu takazvishaya mwari mbavatipa kunoko handisi kuti handichashande mamwe maprojects shanda nawo vese visingaiti so ndine maprojects andakaita apa ndine song futi andakaita na Hanzi Mickey Black pano ipo pari kuita boy ari kupisa toita zvinhu mai manje apa so magedza zvinhu ndataida kuipesana kuma silent killer kuma 5 am masinva dzima ndichaona ndoita sei nayo ndine mamwe I think ndinawo maprojects nemamwe masurprise nemamwe nechinchi ndinawo andangounganidza ndakuda kutanga kuto munoziva aizo mari dzemavidhio ndo dzinotiuraya mazuva unokabudisa audio unogona kuteerera iwewe landlord vako kana vari free kana aiende anogona kutoudza vanhu kutoti ndindofarira kudzidza kupinda musystem iri kwezvezvi ndeye mavidhio sati kuti mwari nezvimwe zvinhu zvokudai iwewe kuti utange mwari avashute mavidhio mwari unonamata kupa mari mavidhio usazvifurire kubudisa maaudio anonyura aripo 10 anga akapenga saka isito sacrifice saka isinoita nonzi kunonoka handi kurega ndechitoda kutoti by nepatatu epana pamwe denda tine maprojects kana 5 arimo vanhu ane mavidhio but tisi tunoita zvese mari yemagetsi ekumba ndofuti pachabva mari pamari yandapiwa kushoya ndopane pane yemagetsi ekumba ndopanenge pane kechi ndopane pane mavidhio ndopanenge pane aiwa pane vidhio nechi mabara meza kutraya kuti zvibalance zvinenge zvichitoendeka but inini sasekuru wenyika manje ndiri kuti zvatagara panapa tichibva panapa mudhara ndoiziva kuti muri kutorera kare but mwari akupei nyasha dzakapegashira zvakanyanya ndagashira namaoko maviri ajera kugashira zvakanaka munofanira kuti patakagara naango seiti after that interview ndopandakazobuditsa project iyi
Okay. Ndo munamato wangu. Izvozvi ndo munamato wandachiita pesa apa kuti wakandikoshira. Munamato wenyu wakandikoshira. Mwari ngakuitire zvakanaka. Ndagashira mukoma inde imimi futi komborerwa ina Mwari. Inyani ndanonoka kuita mari chete. Ndachida kukupa mari yekuti ndofarira kutenda vanhu vanofanira kutendwa vanhu vasingazvoni munhu ndanofarira kutendwa. Saka ndadzoka panyaya yeplug yayo. Adapter haisiro inenge ita zvinhu. Iplug. Aiwa mataura ipopo mataura shoko guru. Kita mari. Papa ndine chikwereti kita hata muti sei kuna na chikwereti chemunhu. Indine chenyu manje. Karuka mari sezvanodaita gurunera. Ndaita mari kaguna. Muchaita. Papa. Ndakungokutsvaga indombo. Ndechikuitira kwamunoita vanhu ndoku ndichakuitira bozo munoitira vanhu. Amen. Tonya inenge iripo. Amen. Moza munanyanyitira vanhu aitirwe. Mudara. Ini ndiri panapa. Ndiri panapa. Hakuna anogona kuklema kuti Uncle Saint ndakavaitira. Ndinawo this year tina mukoma Brian andiri studio kwedu ndoda kukudzai kuti titange studio. Takatofumbuka nesu. Because varipo anonzi mukoma Brian is one person anosupporta to an extent kuti patakatanga studio vakapinza ko. Uncle Saint ndanzwa mushava zvekuti muri kuda kuita studio. Kuri kudiwa chii. Tikati room tanayo but hatina ABC. Zvikanzi zvinoita mari. Alright, don't worry. Ndakanobata eco cash so ndaona mari yatova. Vanoza kunonzi kutrigger munana. Kubva musi vanonzwisa kunonzi kutrigger munana. Nawo nyange ukada kudii kuvatsvaga is a very busy man. Andisa ndataura nawo. Zvakakosha muri vanhu vanobatsira. Urikona ndiri kuverenga munhu wana. Urikona ndiri kuverenga munhu chi pa 6 years. Pazvinhu zvese zvamaita zvazvo. Pa 6 years. Asi manje Mwari zvaanozokuitirai manje. Muchazoshamisika achazokuitirai zvinoti kana nemi muchasekerera. Amen, I receive. Zvakakosha. Tinoda kutenda Mwari zvizhinji. Aiwa ndofunga mangozvinzwa hande tinofollowa on all his social media platforms. Let's go and watch my videos aripo. Let's go and share. Let's go and comment. Let's go and say takuona mukomana paSaint TV. Aiwa Mwari kudenga nyasha zhinji vachititira zvakanaka. Zita rangu tinonzi Uncle Saint chanzva chamai venyu. Ndanga ndichifamba ndinaye mujaya Fidel country boy. Aiwa takati panapa. Producer. Vati wanzwa producer wazviramba zvoda. Indanda pushira vanhu kusvika uende. Kitire freestyle. Freestyle. Thank you producer papa. Freestyle. Torova. Zvese zvaona nchiita sha ndo zvandiri kunzwa kuda sha. Paye paona nchikecha sha ndo zvandiri kunzwa kuda sha. Doro rinodhura ndatenga sha ndo randiri kunzwa kuda sha. Ambori naniko uyu ndianiko uyu ari kutsura vanhu Bhawa uyu adati vhiringa uyu adati vhiringa uyu adati vhiringa yo adati vhiringa ai. So next time ngasare uyu ngasare next time ngasare uyu ngasare akurova vasikana magaro Bhawa kumba ngasare adhakwa kutaura chirungu manje kumba ngasare. Much love and God bless you.